nokudokesa iwana manduwe dzinoinadzo manhoko dzozuva ramakumi mairi nopfumbamwe mwedzi uno waGomekuru. Warimi wokwamutoko kwaiva gosaririra muchirongwa chokuratidzira zvinenge zvarimiwa kuHarare choHarare Agricultural Show. Izvi kwai zvakonzerwa nodzihwa mupengo ratadzisa warimi kuita tuzvinhu. Kureketa kuno kuribe warimi wokwamutoko wari kuboyekawo ikweyo. Makore apfuura warimi wokwamutoko waizikanawo nekuendawo nozvirimwa zvawo ikweyo. Tinovimba kuti gore rinouya zvinonga zvakasanduka. Wanakadzitape watoriwo nhau nyasi wakumbidziwa pabodzipo nomakanzura oguta roHarare nomapurisa. Mapurisa anga ari kuti ari kuda kundosunga wakuru oguta roHararewo makanzura, izvo zvaita kuti wabva wangokumba wese nowatapowo nhau. Tanyepiwa makuno yano kuti wabenutsiwa watapowo nhauwo paribe mhosva yawapomerwa. Tinoimba kuti mangwana zvichagorega kuitika zvakadai. Kuno vamwe wabvana washanu wokuchivhu wari kuenda kunyika yeBotswana kutamba mutambo wotsoro wechirungu chess. Kwai mutambo uyu ichaitika kubva zuva ro10 kusvika zuva ro14 mwedzi waZvita. Wanokona kuyamura tizoyamurawo ipapo. Muchiitiko chiribe wazhinji wagoziwa, bazi rozvokutekaira kuvanhu rareketa iro kuti kambani yozvitima yoNational Railways of Zimbabwe ichagosimudzira pabodzipo kutakura vanhu vomumaguta kunyanya wokubulawayo. Ratiro kambani iyi ichange ichitakura vanhu kubva musi womuvhuro, uye tikiti ribodzi rinenge richiita $10 omuZimbabwe 16. Paribe agoziva kuti zvaburika nepi kana kuti wazosvika sei pakuti waite izvi, asi tinoramba takandolinga nokuona. Gurukota rozvokujidzana nedzimwe nyika rabuda furo riri kureketa kuti nyika yeBritain iri kuramba ichida kusikinya kudenha zviri kuitika muZimbabwe. Kwai nyika yeBritain yakaita hurukuro mudare rayo reparamende maererano nezviri kuitika muZimbabwe, izvo zvinova zvinhu zviri kufadza wakuru wehurumende watobuda watonyora gwaro zvinhu rokutoti wari kuti hurumende yeBritain iri kuramba ichindoringa Zimbabwe kunge ichiri kamwana kayo. Munyaya yeurahwa tondondo Henrietta Rushwaya kuna vamwe wakuru wasungiwa watanhatu. Kwai kwasungiwa wakuru womapurisa pabodzipo nouya watakakunyepai musori womuhofisi yavo Mnangagwa pabodzipo nevamwewo vanhu. Kwai izvi zvakaitiwa nomapurisa ari ochiuto huiba mapurisa. Tinoramba tichindolinga, asi tinovimba kuti paribe zvizhinji zviri kutadziwa kuitiwa nokuda kwenhau iyi, nokuti wari kurova makwai wari kuti iwo kurwisana kwowakuru wehurumende pakati paMnangagwa navaChiwenga. Vanoreketa havo kuti musika wokutengesa mari yokuAmerica uri kubudirira zvikuru, uye wakabva wakadekadza mutekaidziwo wemari yokunze munyika, asi kambaniyo Rio Zim inounga goridhe nezvimwe zvichehwa iri kuchema kureketa kuno. Wari kureketa kuti iwo mwedzi mitatu yapfuura goridhe rawo rakadonha nozvikamu zvipfumbamwe kubva muzana panezvo mazuva ese wanosiita. Izvi kwai zvagokonzerwa nokuti mari yokuAmerica iri kushota zvokuti wari kube kuwana mari yakakwana. Tobva tachibvunza kuti ko mari iri kundonzi yatengesiwa iri kumbopiwa anani, uko vamwe vari kubuda vanhu mamiliyoni omusvo womari mudzimba dzawo. Tiringedzo pasirese. Chirwere chofoot and mouth chomahwande chaita kurura muNamibia. Hurumende yokuNamibia kwai yagoita bau rokuti wafirite nokupa zvipfuyo
mishonga kuti zvipere. Tinoimba kuti zvichagoitika zvakanaka. Kunyika yeTanzania, bato rinopikisa waMagufuli ragoreketa iro kuti riri kutambira sarudzo zvakabuda musarudzo nekuti pane zvizhinji zviribe kutekaidziwa zvino ticharamba takalinga. Tindori musarudzomo kwai kuIvory Coast vanhu vakutenga zvokudya nezvimwe zvavanoda kuseenzesa vachiendesera vari kumamisha nokuti vakusha mhirizhonga inogona kuitika nyaya dzesarudzo. Idi dai Ouattara aziva aingorega kupinda musarudzomo. Akambotamba mutambo basketball kuAmerica anonzi Michael Jordan kwaiya kuvhura bhengi rache. Izvi tinozvikudza, tinoramba tichindoringira kuti tikunyepe zvizere kana rabudirira kutangisa. Munyaya yekugumisira nyasi, vanhu vasekerera nyasi kwadoka kuno mafaro munyika yeZambia nokuti wamiriro wavo mudare reparamende waribe kupasisa mutemo unonzi Bill 10 ungori kuda kunhadzirisa bumbiro romutemo kuti Zambia yo iite sekunge dzimwe nyika dzomuAfrica. Tinoramba tichindopembera nevanopemberawo. Tiri ipapo mabiyangu, togumira pano ndini wenyu Mhanduwe Onhawu.